Singeneni ku hot topic yethu yanamhlanje lalelani. Hi 326 Express. Hi. I am a man aged 32. My parents were married. Unfortunately, my biological mother passed away after giving birth to me, so I don't have any siblings. My father remarried and I was raised by my stepmother, who I have always referred to as Mama. Baba na mai wangu awa had 2 children, and unfortunately they both died in an accident. Soon after that, baba vakabva vashaya. So my hot topic is that after university, ndaka apply ndikaona basa kunze kwenyika. I have been here for 6 years and I am married now. Zvisineo, I lost my job last year in June, and vedare things have been so hard. Another thing, I am living in another country illegally and I need to come back home. My father had a house, but yakasirwa mama. I contacted mama and told mama kuti ndakuda kudzoka pamba pababa vangu nemhuri yangu asi vakaramba. After doing my own research, I found out kuti mama is now staying kumusha, and pamba vakaisa mwana wesister yavo ari kugara nemaroja ipapo. Vedare, I am stranded, and it's better nditsvage mari ndiri kumba, asi pekusvikira ndo pandisina. I would like to believe baba vakavaka imba for his children. Is it fair kuti ndinoshaya pekusvikira? My wife's parents have even offered for us to come stay with them. Asi zvinoita here izvozvo vedare kuti tiende kunogara natezvara. Is there anything that I can do ndidzoke kumba? Hiyo hot topic yetu yanamhlanje. Shame. So this guy, angani vabereki vake baba na mai vake. Yeah. And then his biological mother passed on vachimu zvara. Yes. While giving birth, and then vasara iye na baba wake remarried. Yes. And then amai adonga tori mai vake upenyu hwese. Stepmother, yes. Yes. Yeah, and I mean, he has mentioned that he just calls her mama. Okay, so we're going to call her mama. So mama ava, mwana uyo azoenda kunze kwenyika kwasina kutaura kuti ari kupi. Oh, you left another part. Yeah. Mama na dad vakaita vana. Vakabva vashaya accident. Vari 2. Also, mama na dad vangaizoita vana, but vana vacho vakashaya, so hapasisina vana. No, pakati pa baba ava na mai ava. And I think I am just assuming to maybe ndo zvakauraya baba, because he then mentions kuti baba vakabva vashaya soon after that. Oh, maybe because of the loss. Okay. Yeah. So then baba havasisipo, mai ndo vasara, mai ndo vakasirwa imba se-spouse. Yes. And mai vari kutogara zvavo kumusha. Mufeso uyo ati rega ndichidzoka kumba, mai vari kuti usadzoke pamba. And it so happens she's not even living in the house, she's living kumusha. Right. Staying kumusha uku, ivo mwana wesister yavo ndo kutogara pamba nemaroja. Yes. This guy is stranded. Yes. I am also assuming he didn't want to say much on where he is or the condition of, but angotaura in bits kuti zvonzvo where he is. He's in a foreign land and he's there illegally. Now, I'm assuming now because he had a job before. Anzi, so I'm getting, someone says, apasi pamba pako iwe, ndia mai avo, vako avo, from Cyril. And this one says, hi Saki and Donna, in other words, the house is under new control. He must come back home by force and start from there. Ngango shikira pamba papo and start from there. This is Ballers in LA. And also this one says, property now belongs to the surviving spouse. He is not entitled to stay there. He should reconsider his approach accordingly. So maybe it's approach, but time is running out and he needs to come back home and he doesn't have anywhere to come back home to. Yeah. But also ndanzwa chinzi mudzimai wake vabereka vakakata vanokwanisa. But zvinozoita here kugara natezvara. All right. Hi, you are live on Star FM? Yes, Donna Nasake. Maswera say. Maswera. Taswera. Yeah, guy. Haisi tricky zvayo. I think mazuva ano clear nyaya yataura mwana. It's very unfortunate because chakuiti minyama because aita minyama yakuti kandazwa zvakanaka mai hawasiri mai wake handizvo. But akakura achivati mama ndo mama. Now baba vake havasisiripo. Mai vakasara ndo vanonga vachinzi ndo hamuridzi wemba. Ndizvozvo. Saka now
mai ava vatone yekuti vakakumureta mukomana uyu akutogara pamuchosi. uyu azobvisike uyu abvisike Alright. ende kumutonga kwacho kunotonetsa saka gagara asina kutouya. dai anga ari umwe angoitawo munyama yekuti ndo vana vaya vanofanira kungofambirwa nezvinhu kuti ivo pavanosvika kunana mai ava ndo vanonga nechekuburitsa vachipa mai ava zvairamba kamahwa wekuti mama vairamba vakamenteneka but kana yabvaizirisa yekuti iye ndiye ari kuda help kuna mai ava vakafiki manje saka zvaanofanira kuita iye mubvunzo wake kuti zvinoita here zvinotoita kuti aende kwatezvara because iye haana pekugara haana imba not only imba haana mai haana baba ngaakati mama mai ava ngaachitombosiye haana mai haana baba haana pekuenda ndo reality anofanira kufesa nekuti baba pane point yataura kupedzisira iyeyo ndiri kutotya mai iyoyeyo yaari kutaura kuti baba paiwa wakaimba wakira vana vavo ende iye anozvinzwisisa ari yemwana wacho ipapo apa ndiye ega mwana haasi wrong pakutaura morally but ari wrong in the eyes of mai ava. Okay, alright. Saka ngangoenda kwatezvara ikoko. Pawariwo akaita possess imba ika mai ava vanonaya toenda because vanonzwisisa attachment yavo nemwana uyu kuti iri pati. Okay, alright. Saka ngaasiyane nazvo zvekutonzwisisa kuti imba kwaari ngatombofungise kuti imba iyi haipo iyi. Otoita semunhu asina imba. Otonanga kwatezvara.